touya kumchinjiko ubofu neurombo hadidi chimwe chiro asiru pone soroto no simbi rakunewi ye pa Calvary dinofu kama pasimu ndipo beseini Yesu ndo tukuchemera moyo wangu waipa Yesu ye wataura tinozo kuchenura dosimbi birakunewi Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini dapaje sekunewi jiroje seje pasi moyoje emuwiri uwewe yunarini dosimbi rakunewi pa Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini dosimbi rakunewi munezi zizo zenyu zinona rapaini eropa rora Kristu dosimbi rakunewi pa Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini Yesu rikuya moyo wangu wazara zinonda kachenura biriku na Jehova dosimbi rakunewi pa Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini dosimbi rakunewi pa Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini dosimbi rakunewi pa Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini ndipo beseini ndipo beseini ndipo beseini. Ndoda ukwasa zvakare muzita Jesu panguva ino patiri kusangana zvakare muchirongwa chatiri kutaura pamusoro pezviri mushoko raMwari. Tisati tapinda mukati menyaya yedu tichakumbira kuti tive nenguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai zvakare matiunza pano kuti goverane zvakare zviri mukati meshoko renyu. Chitibatsirai, mutipe shoko renyu sekuda kwamunoita imi. Tiregererewo kudarika kwedu paticharinzwa. Rapaiwo mwoyo yedu nemavanga. Mutipe tariro nekutipa rudo pakati pehama. Totenda kuti muchatipa zvose muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Nhasi nyaya yedu tichange tiri zvakare mukati mebhuku raGenesis.
Genesis chapter 42. Tiverengerewo vhesi ya 6 kusvika pavhesi ya 8. Verse 6. Zvino Josefa wakanga ari mubati wenyika, ndiye waitengesera vanhu vose venyika. Vakoma vaJosefa vakauya vakamupfugamira, zviso zvavo zvakatarira pasi. Verse 7. Josefa akaona vakoma vake akavaziva, asi wakaita seasingavazivi. Akataura nehasha navo, akati kwavari, mabvepiko? Ivo vakati, tabva kunyika yeKenani kuzotenga zvokudya. Verse 8. Josefa akaziva vakoma vake, asi ivo havana kumuziva. Amen. Mwari vakomborere kuverengwa kwezwi ravo. Musoro wedu wenyaya unotiwo Josefa akaona vakoma vake. Vamwe vanoda kuti uve mupfupi munongoti henyu akaona vakoma vake. Bhaibheri riri kutaura pamusoro pekuti muvhesi 6 Joseph akanga ava gavhena mukati menzvimbo yeEgypt. Ndiye akanga ari pakutengeswa kwechikafu muEgypt muya, sekutaura kwataita paya. Vakoma ndobva vauya kuzotenga chikafu ikoko. Takataurirana musi watapedzisira kutaura kuti vanhu vamwe chete vakatengesa Joseph kuEgypt vari paDothani, ndo vamwe chete vakateera zviyo kuEgypt. Takawirirana pachena kuti mamwe makomborero atinorega achipfuura kuburikidza neruvengo, nejealous, necompetition, Mwari anozotitendera hedu kuatevera netsoka. Ichokwadi vana vaMwari kuti kana mitambo kana magemu ekuDothani apera, dzimwe nguva tinokangama kuti patinotamba mitambo yedu yekuvengana nekuita zvose zvakasiyana siyana, jealous and whatever, kana mutambo uchinge wapera, no matter kuti ndiani awina, chatinofanira kuziva ndechekuti tichazodzokera kumba. But chimwe nguva zvinoitika ndezvekuti mitambo yatinoita tiri mukati mekufudza kana kuti kumafuro, patinodzokera kumba inounza nzara. Ichokwadi kuti pakapera mutambo wepaDothani, vakomana vahwina nyaya yavo, vadya chikafu changa chava nemukomana, havana kuziva kuti kumberi kune umwe mutambo uchazoreba. Rega nditini vana vaMwari panguva inoyi, mushure mekunge taita zvose zvatinoitirana mukati meupenyu huno, ngatirangarirei kuti tichazodzokera kumba. Mitambo yekumafuro kana ichinge yapera, mavhiringana makanganisirana zvose zvamunenge maita, rangarirai chinhu ichi, tichazodzokera kumba. Baba namai mavhiringana mukati memhuri, waonererwa zvese zvaitika, mutambo wapera. When reality dawns, chokwadi chinoitika ndechekuti unozoona kuti kumba wawega. Pane dzimwe nguva dzekuti kana tiri kumafuro tinofara zvakadaro zvokuti tinokangama kuti tichadzokera kumba. Mukati medzimhuri, mukati memisha, kumabasa nezvose, pane patinotamba tokangamwa kuti tichadzokera kumba. Vakomana pavakanga vachiita nyaya dzavo kuDothani vachironga, havana kuziva kuti nerimwe zuva tichadzokera kumba. Kana mutambo yekumafuro ichinge yapera, neimwe nguva zviyo zvichadiwa zvisipo pamba. Kana mitambo yekumafuro yapera, ndopa muchaona kukosha kweuya neuyo wamaita hana basa. Kana mitambo yepaDothani yapera, reality yapo, ndopa noteerwa zviyoka kuIjipita. Panguva inoyi ndoda kuti tore vana vaMwari panyaya tifambe pitesi. Josefa uya watakatengesa kuIjipita ndiye agavhena muchapter 6 paIjipita yose.
Zvikanzi imo muvhesi 6 manje ndopakateera vakoma avo. Pari kunzi, and Joseph's brothers came and bowed down before him with their faces to the earth. Nyaya hope dziya dzatakambotaura pamusoro padzo muchapter 37. Hope dziya ndokuzadziswa kwadzo. Regai nditi vana vaMwari nzira ingareba. The road may seem to be dark and so meandering. It may appear to be long. But chokwadi chiripo ndechekuti road inosvika. Nhasi tiri kusangana nevakoma vakapfugama pamberi pemukomana uyu. Verse 7 yobva yati vakomana varohwa nenzara. Hapana chavakaona. Munoona vakomana vakanga vachiziva kufokasa pachinhu chavanoda. Focus yevakomana yakanga isiri pane zvimwe zvinhu. Yakanga iri panyaya yezviyo zvavatumwa namudhara. But verse 7 iri kuti manje Joseph saw his brothers and recognized them, but he acted as a stranger to them and spoke roughly to them. Then he said to them, where do you come from? Joseph vakomana vachisvika so ari gavhena, vakomana vari kusvika, anotarisa vakomana vaneta nerwendo rwekufamba kubva kuKenani kuuya kuIjipti kuzotsvaga zviyo. Ari kutarisa mukuneta ikoko vachisvika, anoona kuti aikaka inga vanhu vekumba vauya. Zvikanzi anoona vakoma vake. Ndoda kuti mubate vara iyi. Chapter 37. Mbonitarisira pachapter 37. Muverenge pachapter 37 pane nyaya ndiri kuda ipapo. Yandoda kuti undiverengere ndiverengere vhesi ya 17, 18 ne19. Ndiverengero ipapo toni. Verse 17. Yes. Murume akati, vabva pano nokuti ndakavanzwa vachiti ngatiende Dotani. Josefa akatevera vakoma vake akandovawana paDotani. Akatevera vakoma vake akanoona paDotani. Verse 16. Verenga futi verse 16. Iye akati, ndinotsvaka vakoma vangu. Ndondivudza hako. Right. Verse 16. Ndinotsvaka vakoma vangu. Verse 17. Yati akavanotsvaka akanovaona paDotani. Verse 18. Ivo vakamuona achiri kure. Verse 16 yati akati ndotsvaka vakoma vangu. Verse 17 ikati Josefa akanowana vakoma vake paDotani. Verse 18 ivo vakamuona ari kure. Zvino asati asvika kwavari vakarangana kuti vamuuraye. Right. 19. Vakataurirana vachiti, hoyo muroti uya wauya. Uyai zvino timuuraye timukandire mune rimwe ramakomba avo. Vakoma vari kufudza vari paDotani. Bhaibheri riri kuti iro Josefa paanoenda kunovatsvaka, paanosangana nemukomana paShekemu, murume aitenderera paShekemu, Bhaibheri rinoti iro paakabvunzwa akanzi uri kutsvakei? Zvika ndiri kutsvaka vakoma vangu. Ndoda kuti muone futi vara rimwe chete iroro. Paanosvika paDotani, Bhaibheri riri kuti iro akaona vakoma vake paDotani. Pazasi pacho paari kusvika paDotani kunonzi vakoma vake vakamuona ari kure. Vakoma pavari kuona mukomana achibva kure vanoona muroti. But muchapter yataverenga zvakare, muchapter yatabva mukuverenga Josefa agavhena mukati menzvimbo yeIjipti, pavhesi ya6 yechapter 42, Josefa anoona varume vachisvika endi vari kusvika kunonzi vakoma vake vakatevera chikafu. Verse 7 inotiyo, he saw his brothers. Ndoda kuti tambeni mashoko aya. Vakoma pavakaona Joseph paDothan, they saw a dreamer, vakaona muroti. Josefa achari paShekemu akaenda kunotsvaka vakoma vake. Josefa paanobva paShekemu achienda kuDothan, anoenda osvika ona vakoma vake, but vakoma pavanomuona ari kure, vakoma havaone munin'ina, vanoona a dreamer. Ndonakidzwa naJosefa, who is now a governor.
a governor in all the land of Egypt. Kwete governor woga ndiye ari kutengesa zviyo kuvanhu vose vepasi rese. Pari kuona in the mix up yekuya kwevanhu vari kuya kuzotenga zviyo. Ndoda kuti ndikuudzei kuti vakomana ava handivo voga vakanga vauya kuzotenga zviya. There were a multitude of people. Vanhu vakawanda vakanga vauya kuzotenga zviyo. Mukati meconfusion iyo ndiri kuona mukomana akagara paitengeserwa zviyo ari kumonita matransactions achiitwa. Mafaces akawanda anopfuura. They did not catch his attention. Ndiri kuona vanhu vakawanda from all lanes vari kutenga. I don't want to think and limit myself papfungwe yekutiyo vana vaJacob ndovega vakauya kuzotenga. They may be some other people vakatobvawo kuKenani vakauya kuzotenga zviyo munzvimbo iyi nekuti nzara yakanga iri pasi rese. But mafaces ekuKenani nekufanana kwawo nekuti vanhu vanofanana kane maregions avo. Joseph sees some faces. Anotarisa mukati meconfusion. He sees some familiar faces. Maziso ake anovhura. Anochinja siti kagariro kanga akaita. What a surprise yekuona vanhu vaanoita sekunonzi akajaira. He almost stands up kutarisa kuona kuti ndiri kuona zvakanaka here. Munoziva vanhu kana vachiona chinhu chavasina kutarisira. There's this ningikini kabehavior kanoitika paattention nemareactiri anoita vanhu. Joseph anotarisa unyatsona kuti am I right? Ari kuona vakomana vari kufamba mukati memultitude. Vari kufamba kana vakanga vakagara kune vamwe kuchinzi now it's your turn yekutenga. Vanosimuka vakomana vese vari 10. Pavanosimuka ari kutarisa vanhu vari kuuya. Anoti I can't be wrong. That can be Reuben. That is brother Simeon. That's Levi. Zebulun. Vari kutarisa so ari kunyatsoona kuti vakomana ndiwo vakomana vari kuuya. Bhaibheri kutiro vakoma vakamuona semuroti. Joseph haana kuverenga kavhesi yekuti vakamuona semuroti because pavakaronga akanga achitouya. Tisita kuverenga Bhaibheri nezvakaitika. Bhaibheri kutiro vakoma vakamuona semuroti. Vakoma vaaitsvaka paShekemu, seeking my brothers. Vakoma vakaona paDothan, he found his brothers. The same brothers vari kutiwa the dreamer is coming. When he was governor in Egypt, akagara pazviyo when they were ushered kuti vanotenga zviyo. Joseph did not see the murderers. Joseph haana kuona vakomana vakamukanda mukati megomba. He saw his brothers. Joseph anoona nemaziso akasiyana nemaonero andinoita. Vanhu vose vakandibata zvakaipa. When they come, I have to see them in their description. All the pronouns and the adjectives dzinofana kuti Joseph is now a governor. Mana ndoda kufunza kudai ndaandirini newe iwewe. Dai wanga uri iwe neni. Vakomana vasvika ka havana chinhu chavainacho. You are a governor in Egypt. The army is at your command. Masoja Egypt. Joseph he was an endangered species in Egypt. Vanhu varipo masoja ese vakaisa security nekuti kuri kuuya ndudzi dzakawanda. For your own information, nyaya yemaspies ipapa yaikwanisa kupinda. Ndosaka muchiona kumberi anoishandisa Joseph because it was a common thing yekuti even spies would come kuzospire in the pretext yekuti vada kutenga chikafu. Mukarangarira nyaya yemaGibeonites, how they infiltrated vana vaMwari. Vakauya vachitozvokutsvaga chikafu vaine zvinhu zvakabvaruka.
hembe dzakabvaruka nechingwa chakaoma. It was also a way yaikwanisa kunge ichishandiswa kuspy about the country, vanhu vachiuya kuzotsvaka chikafu. Saka security yaJoseph, I want to think kuti it was put on high alert. Nzvimbo yaakanga achishandira as a governor yakanga yakachengetwa. Ndikuona vakomana vakamira nemabhiza ane asha. By the way, at that time, mabhiza ekuEgypt, they were the best. They had the best chariots and the best armies. Joseph security yakamutenderedza. Ari kuona vakomana vepagomba. Vakomana vekumutengesa pagomba. Ari kuona vakomana vekudya achichema ari mugomba. They are moving towards his throne. He could have just instructed the soldiers to strike them. Kuti varume ava vatopuwa samari ava vatongwa. But when he saw them, he saw his brothers. Akaona vakoma vake. Vana vaMwari panguva ino here kaitaurira nenyaya iyi. Mukati meupenyu hwatiri kurarama takambotaurira paya tikati vakoma havarambirwe. The same brothers vakamutorera nguo. The same brothers vakamukanda mukati megomba. Varimo vakoma havarambirwe mukati memhuri. Havarambirwe mukati memabasa, mukati mechechi, mukati menyika. Havarambirwe varimo vana mai Potifa. Varimo vanhu vakakutoresa from Dothan to Egypt. Rega nditi kumunhu waMwari panguva ineyi. Vakoma varipo zvino nhasi vasvika vakagara pandiro yezviyo ndiwe. How could you have reacted? Apa pakadai pakatanga kuiswa volume yedzimbo dzakuimba kuti nhasi Mwari waisa tafura, vakomana vaya havana chinhu. Pakatanga kunzi vakomana batai vanhara, isai mujere. Joseph anoti mukati menhoroondo, mukati mebvoringo nehuruva yevakoma vachiuya kwaari vakamutengesa, anoti akatarisa zvikanzi Joseph saw his brothers. Anobotaura nemakristu. Makristu akavhiringwa mukati meupenyu. Havana kuvhiringwa mumhuri chete, vakavhiringwa nekuchechi. Havana kuvhiringwa kuchechi chete, vakavhiringwa mumarriage. Vakavhiringwa musociety, vakavhiringwa kupolitics, vakavhiringwa kubasa. Ndiri kutaura pamusoro pevanhu vakavhiringwa nevakoma. Mavhiringwa mai, mavhiringwa baba, wavhiringwa mukomana, wavhiringwa musikana. Nhasi ndo vakagara pazviyo but vakoma vasvika. Apa ukaona wabuda apa munhu waMwari waenda kudenga. Wekuti munhu akakuvhiringa pauri kumuona ndivamwene vakakuvhiringa but uri kuona mai vemurume wako. Vakati kuramba mushe vakati hatidi mundere. Vakati hatidi mundere pano kana mushona. Vakakuramba uko kwazvimba. Vakati bva kuno hatidi kuona, kuno hakurorwe mundere. Ukanogara nemurume wako musina chinhu, muine poto 1 yamaigezera maoko, yamaibikira usavi, yamaibikira tii, yamaibikira sadza. Pano hapagara mundere, ibva pano hapagara mushona pano. Enda unogara nemushona wako nemundevere wako kuHarare ikoko, ndobva matanga mbichana. Ndimavo muchitambura kunge musina hama. Shamwari dzisingakufonerei kana kukukwasai. Muri moga muchishupika makadaro. Nhasi Mwari ndobva aita zvaanoita. Ndobva akubvisa paShekemu, ndobva akusvika paDothan. Akuburitsa mugomba, ndobva akupinza mukati menzira nevakomana vake, ndobva akutengesa kwaPotifa. Mai Potifa ndobva akutengesa kujere. But ndimai avo vakaita izvo vakatanga nyaya. Nhasi vakagara pazviyo. Regai nditaure nevanhu vakagara pazviyo. Kwete pazviyo chete, pazviyo pacho vakagara pachigaro, but vakoma vasvika. Unoita sei nhai muroora? Vakoma vasvika. Unoona here vakoma? Kana kuti unoona mhondi anzi Josefa anoti akatarisa, anoti haiwa vakoma vangu, vakoma vasvika. Unoona sei? Murume akakuvhiringa nemukadzi akakuvhiringa, mwana nababa vakavhiringana. Kana baba vachinge vasvika vakakuvhiringa, havana kubhadhara fees yako yekuchikoro, hapana zvavakaita.
mukati meupenyu hwako ndo vakatokutsikirira kuti zvikaramba ukabva pamba uchitiza ndobva vanogara kwawakagara Mwari ndobva achinja rodi ndobva yava yemakomborero. Nhasi wakagara pazviyo, nhasi wakagara pazviyo, hama uri kudzinyorera nziyo. Unoziva kuti kana uida kuona kuti vanhu vane hasha mazuva atiri kurarama, teerera vachiimba nziyo dzavo bedzi dziri kunyorwa mazuva ano dzinoita kuti pamaketi paite zvakanaka. Inziyo dzerevenge. Vakandigadzirira tafura vavengi varipo, haimedzeketi kana usina kushotesa vakambokukanganisira. Kana dziri mota dzotonyorwa mashoko ekuratidza kuti panapa makabvendi muchiti handizi chinhu. But Joseph anoti kunyange zvakadaro pazviyo vakoma vasvika. Unoziva kuti ukaverenga nyaya yaJoseph, tiverenge verse 25. Verse 25 timbonzwa imwe nyaya iri ipapa. Verse 25. Josefa akarayira kuti midziyo yavo izadzwe nezviyo uye kuti mumwe nomumwe adzoserwe mari yake muhomwe yake. Yes. Uye kuti rapirwewo nguva yokufamba nayo. Verse 27. Verse 27. Akapa nemadhongi. Verenga. Mumwe wavo wakati achisunungura homo yake kuti ape mbongoro yake zvokudya pavakavata usiku akawana mari. Right. Ndoda kuti muone Joseph, because mavhesi aya kaya haana kunyorwa mubhaibheri kuti tingozadza Mwari vangozadza totofanira kutopinda chechi nemavhesi aya. Saka akatonyorerwa vanhu vechechi nevanhu vanogara mudzimhuri nevanhu vanogara munyika nevanhu vese vari pasi tenderere kuti kana masarudza kuda kuva semakristu, tarisewo zvakamboitwa nevamwe mumashure. Joseph ndigavheni, vakomana vekumukanda mugomba nekumutengesa ndivava ndo vakomana vakamukonzera kuenda mujera. Zvikanzi pavhesi 22, and Reuben answered them saying, did not I speak to you saying, do not. Vari kunetseka. Joseph asati ambozvizikamwa, but nyaya ameno zviri kuitika nyaya yavo iri kuhaunda. Verse 23 zvikanzi, but they did not know that Joseph understood them. Vaitaura neuhwa kwavo rurimi vachita sekuti Joseph muIjipita haanzwi. Vari kutaurana nyaya dzavo. Joseph ari kutonzwa. Ukaverenga Patriarchs and Prophets inotiyo ndo paipika Joseph kuti vakoma vake vakatendeuka. Kwanza aivanzwa vachitaura zvikanzi, for he spoke to them through an interpreter. Saka ivaifungidzira kuti kana iye aitaura navo kubudikidza nemuturikiri, saka vaifungidzira kuti zvavari kutaura havasi kuzvinzwa. Zvikanzi, and he turned himself away from them and wept. Then he returned to them again and talked with them. And he took Simeon from them and bound him. Muchaona kuti mushuku dzaJoseph vana vaMwari mukati mekurwadziwa kwake akaenda kunochema kusangana nevakoma vake kuti at last I've seen my brothers, kuti avaone panzi pavo paine mainterpreter akanga achiduridzira. Joseph could have said something, but haana kuda kuchitaura in the presence of the Egyptians. Akaenda kurutivi akanochema ari one, vakoma vasara vari voga. Adzoka apukuta maziso, anosvikotanga futi kutaura through an interpreter kunge pasina zvaitika. Regai titi kuvana vaMwari panguva inei. Pane vana vaMwari vakakanganisirwa mukati meupenyu. Pane vana vaMwari vakavhiringana, whether ndekuchechi, whether kumba, musociety, kumhuri, munyika ndekupi. But teerera nyaya yakaitwa naJoseph. Joseph anotiye vakomana shuku dzamubata achiona kuti vakomana, the architect wokundikanda mugomba was Simeon. Munamba vaziva here izvi kuti munhu akaita kuti Joseph ade kuurayiwa ndiSimeon. Ndiye akanga ari pamberi paviolence achitaura kuti pasi naye ngaafe Joseph. Zvikanzi Joseph akatarisa Simeon so ndobva atazo ndiye mudhara akanga achironga nyaya yekuti ndife. Pane kuti achema akatarisa Simeon amubate kola kuti varume ndiye munhu wacho, batai munhu yafe. Kwanza akatsauka akaenda akanochema ari wega, akapukuta maziso akadzoka ari normal as if nothing had happened. Regai titi kuvanhu vaMwari pane vaKristu vane dambudziko iri.
pakunamata vanoenda panzvimbo yakavandika, pakupfeka vanofuna kupfeka hembe dzechechi, vanoenda padzimba vovhara dhoo vopfeka, vomuna vakasvitwa nehembe dzechechi. But when they are addressing their challenges vanochema in the presence of Egyptians. Ataura pamusoro pevanhu vasikagone kuti kana zvavabata vanonochema vari mbai mukati, vochema vopukuta maziso vodzoka maziso akachena. Dambudziko heri kumakristu anhasi ada kuchema ari pamusoro pemba. Enda unopukuta maziso, chema uri kumba kuseri uku, mai nababa, kana mavhiringana imbochemai muri moga uku, mopukuta maziso mouya kuvana maziso akachena. Joseph akanochema aroga, vakoma unoziva kuti dai akanga ari mainini vanhasi namai guru vanhasi. Mbuya vabva kugokwe vakanga vachivanetsa, vaitanga vadaidza vanhu vemusele yezvekunamata, vaitanga vadaidza sele yekumusangano, vodaidza vegroup kuti uyai muzoona mai vaya vandaitaura. Come and see the devil. Vandaitaura nezvake ndivava vasvika. Komboni yese yaiziva kuti vasvika, but Joseph anoti vakomana vapinda. When all the people vaiona vanhu vari kuuya kuzotsvaka chikafu, Joseph was seeing his brothers. Vamwe vese Joseph achitoziva kuti varume ava ndo varume vepagomba. Joseph achiziva kuti varume ava ndo varume vekundidaya. In the presence of the army with all tools, majera aripo, vakomana firing squad iri paposition, he saw his brothers. Anoona vakoma, anonochema ari mumba yemukati. Abude mumba yemukati, verse 25 ndo yaverengwai. Zvikanzi Joseph akapa kuma Egyptians. Zvikanzi vakomana zadzai masaga, mudzosere mari yevakomana. Ndo zvinoitwa nemunin'ina kana aona vakoma. Vakomana muneshuwa kuti dai vanga vari imimi vakomana neni, vakomana vauya vaine nzara, nemari yavo vaidzokera rimwe gore. Takamboenda pane imwe nzvimbo tichida kutenga something, tikaona umwe murume achinzi imimi baba budai muraini, budai muraini. Tikashaya kuti chii, zvikanzi maionererwa stereki, maionererwa paya. Maraiva nayo yakachinjika isini yakabatana, but akabviswa muraini rekutenga chingwa. Nekuda kwekutiko pari kwazvanga zvakamboburana. Regai nditaure panguva inei kuvanhu vakateerera kuti mukati meupenyu hwanhasi hwatiri kurarama, dai vamwe vanhu vaipiwa mukana tiri kurarama nevanhu vekuti vamwene vakauya vachida chinhu vanokwanisa kunzi budai muraini. Nekuti vane nhoroondo, Joseph haana kudaro, anototi vakomana zadzai masaga. Unoziva, kana uchida kuona mweya waJoseph unonyatsoona kuti vakomana kuchechi ndiri kuimba, but apa tine chechi iri bhita. Kana uchida kutanga chechi yanhasi inozara vanhu one day within a minute, temper and tinker with their emotions. Paunongobata panyaya kuti vese vasina kubatwa zvakanaka uyai kuno, Jesu anokudai anosimudza marombe, panobva pakandwa mavhesi anobva amonyororwa, zvimbo zvichimbwa zvinoiswa gitare rakachunwa zvakanaka, maemotions otutuma vana vaMwari. Unoona vanhu vese kumusha kwako vari vana Satani. Joseph anoti ai vakomana, takaburana hedu, zvakaitika, but vakoma vape izviyo. Rega nditaure nemakristu anhasi vakavhiringwa. Kana tiri kuda kuenda kudenga, nometa ndiani akakuvhiringai pai vakoma zviyo. Iri mubhaibheri. Bhaibheri rakanyorwa nemweya waMwari, vanhu vachifemerwa nemweya waMwari, Mwari achinyora kuti vanhu vanhasi musajamba, kuti pamuri kuverenga nyaya yaJoseph, Joseph munoona akatumwa naMwari, akatumwa nababa vake, akaenda kuvakoma vasikade Mwari rudo. Vanhu vaMwari, kana usina rudo uri bhera nongoti ngwere, tapanzwa ipapo.
tapanzwa. Vakorinde 13 tapanzwa. Muri right? Vana vaMwari tarisei muone resilience yakaitwa naJoseph. Unoona so mfana achifamba achibva kuHebron achienda kuShekemu, tapanzwa ipapo, mapoints iwayo taanzwa. Vana vaMwari tarisei muone achibva paShekemu achienda, munoziva here kuti vana vaMwari in other words vanhu vanobva vaisa makosi, in other words vanyori vakawanda vanobva vati mutumwa waMwari akasanga naJoseph paShekemu, tapanzwa ipapo. Mwari munoona panhingiriki napa between Shechem and Dothan, it was a dangerous route, just like the same from Hebron to Shechem. Tapanzwa ipapo, mapoints iwayo taanzwa. Pakakandwa mugomba, totenda Mwari, gomba ranga risina mvura angada yakanyura, Mwari akamuchengeta kunyange vakandikandira, taanzwa mavhesi iwayo, taanzwa. Hatina kumboaramba. Mwari akamuchengeta from Dothan to Egypt. Pakati apa angada yakafa pane dehydration, ndobva anomisa mumba maPotifa, tapanzwa. Mwari akanga ainaye, mapoints iwayo tinawo muomwe. Pamwe patanzwa futi ndepekuti mai Potifa vanoti ivo zvese zvaibatwa naJoseph zvakanaka, ndobva vazochiva Joseph, ndobva akandwa kujeri, tapanzwa kuti akaburiswa kujeri Joseph amirira Mwari. Taanzwa mapoints. Ko iyi poindi yakadii vana vaMwari? Mainzwawo here poindi? Iri kuti iyo Joseph akapa vakoma vake vakamutengesa zviyo. Haidi kujambwa iyi. Haidi kujambwa iyi. Uri muKristu but uri kusarudza vanhu nezvavakakuitira. Wazati imba yabamukuru aka inoziva they did us very good tiri vana vadiki, but ava vaiva neutsinye, kana tendesa handivatengese iwe. Apa Joseph akaisa zviyo, apa akaisa zviyo. Chii chakamuisisa zviyo mukati memasaga evanhu vakanga vamutengesa? Because he saw beyond his affliction, he saw his brothers. Zviyo mamwe mavhese kwese uku ndoziva kuti vanhu vaMwari havana dambudziko rekutambira Mwari wavo, vanhu havana dambudziko rekuuya kupractice, vanhu havana dambudziko rekuimba mumachechi kwaya, havana dambudziko rekurega nyama, havana dambudziko rekurega Fanta nekoko nekuti mune shuga yakawanda. Musi uno Ronaldo akairamba, munhu asiri wechechi, ndewebhora akairamba pachena pa. Kune maKristuwo ekutiwo pamwe chete nevesport yesport vanda zvesport, vekuchechi vadaenda zvekudeo vanoregerero zveutano. Fine, that's fine, but ndiri kutini warega koko, warega Fanta nekuti ine matispuni akawanda iwayo nenhamba dzawo. Munhu waMwari zvese zvotazviona ipa vakoma zviyo. Apa zvikanzi Joseph akapa nemadhongi kupa ration yechikafu yekupa nemadhongi acho kuti adye, because vanhu vacho ngavadye madhongi pari kwenda adye, but kune vanhu nezvinezvi vanotoprefera kufidha imbwa kudarika mai vakavarera nekuti vakaburana. Mili yembwa ikangoshayikwa panoita noise, but mai vachifa nenzara kuruzevha. Mukati meHarare vakomana kuwana mota dzichifamba, ungazofukudza kuti kuna mai vanonzara nenzara kwechiyugu. Ndiri kutaura nemunhu ane mota 5 pamba, but mai vanoenda nebhara kuclinic nekuhospital. Raini kutobatanidza mari. Wakabata foni mai nini? No, kwanzi muchembero warwara, but zvavakatiitira. No, I think they can look for help somewhere else. Munhu waMwari Joseph ari kuti zviyo musaga vadzorere mari. Apa unopabudera apa. Dai wangu akaona vakoma. Zvikanzi vakoma vangu handikavatengesere zviyeni. Ndiwe kumba kwedu vana. Verse 27 wangu waverengere shamwari. Verse 27 verenga chapter 43 verse 9. Manya ipapo toni. Ini ndichava rubatso rwake. Mungamureva paruoko rwangu kana ndikasauya naye ndikamuisa pamberi penyu. Verse 22. Verse 22. Verse 22. Zvino taburuka tine imwe mari mumaoko edu kuti titenge zvokudya nayo. Hatizivi kuti mari yedu yakaiswa muhomwe dzedu nayo. Muriwana nyaya yakanga yaitika vakomana ava Joseph ari kuramba achivabvunza zvinhu zvakati wandei. Ndobva atiye Simeon kujeri, because kuti munotora akabvunza nyaya yaBhenji, akabvunza nyaya yababa,
akavawanzira mubvunzo nekuvapa tumhosva but pfungwa yaiva naJoseph yaiva yekunzwa information yekumba because basa raimurambidza kuti azvirivhile because he was now governor in Egypt but aida kunzwawo zvekumba. Saka mchiona kuti Simeon anobva anzi ngaasara ari mujere. Munoziva kuti kana muchida kuona kuti nzara ine simba, tarisai munhu akabatwa Simeon. Mukatarisa Simeon pakaitika nyaya yaDhaina hanzvadzi yavo ndiye naLevi ndo vakomana vekudhivhaisa plan yekuuraya mashekemesi esaya vavachekesa ningiri vavacircumcise ndobva vaponda varume vese ndobva vauraya ndo vakomana ndiye mukomana ari mujere. Muone kuti nzara ine simba sei. Munoziva whenever a principle is violated you can't escape without bruises. Simeon kuiswa muchitokisi kuvharirwa naJoseph zvikanzi vaita matokisi esewa zvikanzi endai munotora mukomba mupana mudiki wacho kana musiri maspice pesi paitsvagwa bhenji apa. Munoziva pane imwe mubvunzo mukati meupenyu inenge ichikotsvaga vana bhenji yekuti ichia kuti vari kundibvunzire mubvunzo sei maoccasions akadai so pari kutsvagwa vana bhenji apa nanaJacob kuti zvakamira sei kumba. Zvikanzi vadzokera Maria vasvika kumba vapa report kuna mudhara taona zviyo but vakadzosera mari tokuona kuti pari kutsvagwa conflict pakati pedu navo and whatever. Ndobva kwanzi murume ari uko akati anoda kuti bhenji auye zvikana mudhara hazviite. Bhenji akaenda uko zvatoipa because Joseph akafa. Simeon ari ikoko saka ndotorasikirwa nevatatu. Ruben ndo paanozopa iye kuti iyo inini kana muchida assurance ndokupai vana vangu 2 kana asina kudzoka navo modhira nevana ava mouraya. Muri kuona kind yaRuben, type yaRuben. Adaro Judha ndobva ati hayo kana iri nyaya yevana no isainini ipapo. Mukazoverenga kumberi uko muchaona kuti Judah became the shwerit yaBhenji even kuna mudhara. Saka vadaro ndopa vanodzoka. Vadzoka waverenga vhesi aniwe pane nhingirini yandiri kuda vhesi ya 16 ndiverengerewo vhesi 15. Yes. Zvino Josefa akati achiona Benjamin anavo akati kumutariri weimba yake uya navarume mumba uye ugadziri nokuti varume ava vachadya neni. Dzokorera futi zvino Josefa akati achiona Benjamin anavo akati kumutariri weimba yake uya navarume mumba ubaye ugadziri nokuti varume ava vachadya neni. Vakomana vauya varume ava. Why so special among all these other people who have come to buy grain? Varume ava ngavauye enda navo kumba kwani kwangu. Munhu akatengesa Joseph kugomba ndakuenda navo kupi. Vazhinji vakanzvengwa mubare muno pachena chena apa vakadzvengwa apa kutizwa kungonzi bedzi vapinda mutaundi kungofona zvika ndiri mutaundi ndoda kuuya kumba munhu ndokutodzima foni vakadzokera kumusha nenyaya dzekumakomba idzi. Pano pachena muHarare vanhu vakanzvengwa muHarare. In the guise and in the spirit of revenge vanoda kuuya kumba kwangu vanoda kuzodii vanoda kuzondikanzira mushonga vanoda kuzoita sei. Josefa ari kuti vakomana maEgyptians torai vakomana muende navo kupi kumba munyatsobika mushe. Mamwe mavengeance anotiyo mupinde mumba navo kwayo imba kwayo zvoreva kuti havazi kungodyira kwese vatorewe munhu waMwari ndati inini Josefa akaona vakoma. Rakantaura nemakristu ekuti kana iri nyaya yekuti tasvika isu vafundisi tinoratidzwa dzimba dzose. Rakantaura zvekubasa kwedu isusu manje titoradzwa yadhiyesi nemakenyele embwa tinoratidzwa kunzi pane apa isi these are where my German shepherds. Unoona munhu ane 20 imbwa dzakanaka dzakasimba. Pane apa isi this is swimming pool kunoku ndevaenzi kunoku ndokwekuti kana mukama wauya so pastor kunoku hatiri kuti mudisturb ndokwamunogara kunoku nemhuri yenyu chero mukaana yemhuri. By the way, how many children do you have?
panongopaiswa chirungu. Mune vana vangani pastor? Zvokuti we wish one day you would come and camp here even for a week. No one will disturb you. Mune muchingozviraramira isi tingoenda kubasa kwedu. Vakauya madzimai eruwadzana anoradzwa makona ese nemubathroom vanoratidza. But mbuya vakanzvengwa muno muna Chinhoyi mutauni nekuti vari kunzi mbuya ava ada kutichengeta mushe patati chengororana. Ndati munhu waMwari Joseph ari kuti Joseph ari kuti iwe Egyptian tora varume ava uende navo kunhingirini mumba. Nhasi ndoda kudya navo. That was a high privilege. Wapawerenga musherewe. Nhasi ndoda kudya navo. Apo pa 16 apo verenga penyama panzi chi apo. Take this man 16 verenga 16. Zvino Josefa wakati achiona anavo akati kumutariri weimba yake uya navarume mumba ubaye ugadzire wabaye uvagadzire. Ndaapo makastoma akava ane nhoroondo yekurerwa mombe chikafu. Why these customers? Because Joseph saw not his enemies at Dothan, but he saw his brothers. Munhu waMwari ndiri kuti unoenda here kudenga rimwe chete naJoseph. Murume akakuvhiringa tazvinzwa izvozvo. Mukadzi akakuvhiringa tazvinzwa. Baba vakakuvhiringa. Hama neshamwari dzakakuvhiringa. But pari kunzi panapa uyu akati mutorwa uraya mombe. Unyatsoiuraya zvakanaka mombe. Unyatsobika mushe muto wakanaka. Iwe wakadzvenga amwene muna Chinhoyi. But panoti Satani bvapa unenge uripo. Wakafitwa nedhoka iri paposition. Maskati unenge makuseni kuchiedza unenge une masocks eDorcas. Heti yeuru yeDorcas. Malegoma eDorcas. Yembe yacho the fabric yacho yechiwinda so. YeDorcas yegreen. Maskati unenge une heti veranda. Ne fabric we maskati yejiradete kwa kupisaka obva wati ka ribbon keDorcas ka bag ke yellow ne green kakanomecha uri kupinda dhoka iri pa position. But amwene wakavatiza muna Chinhoyi. Joseph auti uraye mombe tidye. Uraya tidye. Verenga vhesi 32 to 33. Vakamupakurira iye oga naye oga navaIjipita vaidya naye ogawo nokuti vaIjipita havana kutenderwa kudya navaHebheru nokuti zvinonyangadza navaIjipita. Verse 33 vakagara pamberi pake wedangwe pamudangwe wake nomuduku. Mira ipapo uri kuonapo Joseph akaona vakoma ari kuti chikafu chagadzirwa manje zvikanzi right maIjipita garai idyai muri kwenyu. VaHebheru vanodya vari kwani kwavo. Ndobva aronga macheya nemazera avo. Josefa angagara pacheya yake. Ndoda kuti muona kuti dai ndandirini manje vakomana ava nekuda kuti hope dzazadziswa vakatozopfugama. Ava ndo vaidya vakagara pasi manje type. Ava ndai vagadzika pasi vonyatsogara pafloor vodya vakapfugama sezvo hope dzakandiudza mumunda kuti vakapfugama vakatopfugama futi. And army yekuinforce ndandinayo. Asi Josefa anoti vakomana taakudya zvino. Ndobva aronga Rubeni panzvimbo yake nemazerani. Ndoda kungobvunza wakomana nemawasikana imi ndimositi wechechi nekabudiriro kaunenge waita kekuti mota dzese zvakanaka zviri pauri munhu waMwari vanhu vaikuseka. Unoziva kuti kare taipfeka masheti akarebaka. Waifamba usina kupfinyira masheti yaita kunge staira nyamba kuri kuvhara zvigambo mashuro kuti vanhu vanozoona. Otofamba wakavhara sonza pfinyira sheti say kuvhara kuvanhu vachiseka. Vanhu vanoseka vanhu vanodya sadza iwe vachiseka vanhu vachidai Mwari ozongovhiringidza nyaya dzake oita zvinhu zvake so Joseph
Mwari avhiringa tunhu twake achuna so otongwerekana zvaita munhu waMwari panguva iyoyi. Ndo pari kunzi apa Joseph akati vakomana vaiti dya maEgyptians idyai moga. Reuben akada asina kumbodyira mumba. Simeon aitopa position yake. Ndoda kuti kuvana vaMwari panguva ineyi wakavhiringwa. Ende pari zvino ndione uri kurira pamutauriro wanhasi. Ndione ese. Kana pachitaurwa mari, kana pachitaurwa mota, kana pachitaurwa utano, kana pachitaurwa kupfeka chaiko ndiwe. But vakoma vauya unovadyisa vari papi. Pane vana vanototi pasina kutomboburana akasvika pamusha so ari last born. Munoziva kuti vazhinji isu first born we did not get the privilege of going to school. Vakatozowana mukana ndini last born ekunoku isusu ekuhondo takanguva nemaso matsvuku hatina chinhu. Ndimune mari yose yafana ndimakazosvika makombiyuta asina before computers guys. Ndima akuziva makombiyuta nemafoni anobayiwa ndimunozviziva izvi. Isu hatipo ipapo ndini mapinda vakomana. Zvino murehwa zvangu iwe hanyati vaya tasvika padare neurombo hwangu. Mfana tikasvika padare aine mota anenge achitaura achistresa mapoints nekurova key. Kaka. Nyaya ikangodai so munati kudii naye baba akuzi. Chete vanhu mazuva ano kava vachanzwana baba vaMisodzi nevamwe. Baba aNatasha moti kudii ndo maziteva fana. Baba aNatasha mati kudii baba aNati. Vachiroera makipa asiso. Kumeka sure kuti imimi vana chipunza imimi vakoma imimi. Pane zvamuri. Inamba 11 iri kutaura izvozvo. Joseph haana kudaro. Ari kuti isu hatina kutombokuvhiringa isi baba aNatasha. Ana Natali vane mazita chirungu echiindia ariko mazwana. Isusu vedu vana taingokanda mazita ungoti mbi marwei kungokanda zita unonyatsoona kuti ira yedu. But baba aNatasha vanorovera makipa nengiri kuratidza kuti ndiri kuti munhu waMwari Joseph anoti I am a governor. Vanhu vakanditengesa ndatone power. But kunyange zvakadaro vakoma vauya. Reuben cheya yakwe, Levi yakweyo, Benji kunyange uri mwana wamai vangu hausi kuuya kuno kwekutanga uko. Mukuru ndi Reuben. Reuben akatadza kumirira kuponeswa kwangu pagomba uchiri Reuben. Simeon the mastermind yekukandwa kwangu nekutengeswa kwangu achiri mukoma. Iwe ukapakunda apa taenda kudenga. Tinobva taimba tiende kudenga tinoona mavanga aJesu. Apa manje tikange taimba chimbo ichi unofanira kudaira. Kana wakunda nyaya iyi Mwari akupa simba haiwa wakunda. Pakupedzisira kanasa pa chapter 45. Chapter 45 you can read this one. Chapter 45 tiverengere verse 11. Tingopfuura neipapapo chechione verse 11 inoti kudii? Verse 11. Ndichakuchengetaipo. Joseph akuti ndichakuchengetai Mose ndichakuchengetaipo nokuti mamwe makore 5 enzara achipo kuti murege kuzova varombo imi neveimba yedu. Verenga verse 48. Verenga verse chapter 48 verse 10. Verse 10. Zvino meso aIsraeri akanga aona madzerere nokukwegura wakanga asichagoni kuvaona. Akaswededza kwavari Israeri akavasveta akavambundikira. Verse 11. Israeri akati kuna Josefa handina kufunga kuti ndichaona chiso chakozve. Zvinotarira Mwari wakandionesa navana vako navana vako. Right, occasion ukaitarisa Josefa anotora vana vake muri yatomuvha yaenda kuEgypt. Anotora vana vake atora vana vake anoenda navo kuna baba Ephraim naManase anoenda navo vaakazvara ari kuEgypt. Ndobva aenda kuti vanokomborerwa wawane family blessing. Ndiri kuti inini vana vaMwari, given a chance if it were you, mbuya vevana vako nevana vangu
avaone vazukuru vavo vanonzi muroi. Sekuru the same thing. Handisi kuramba kuti varoi variko, but ndikuda kuti muone kuti Joseph panoitika nyaya yese anotiye ndini Joseph. Mukavereka muchapter 45 Joseph anozvibuditsa pavakoma vake oti ndini Joseph achake vakanoblesswa nasekuru vavo. Josefa akaona vakoma. Nhasi makristu anhasi havadi nevana vavo kuti vaonekwe nasekuru, nekuti pane nyaya dzekumashure, nekuti kumba kwaJakobhuko ndiko kwakatengeswa baba vedu. Josefa akanga asina reason, aifanira kuvaudza kuti iminika vakoma varume ava ndovakakutengesa, handidi mutombasosiyeta navo, but anovatora kuti mudhara vazukuru venyama. Toda kungobvunza makristu anhasi akakomborerwa naMwari nevana, vana venyu vanoziva here vanasekuru vavo? Vana venyu, pana namai vakatora vana vakavabvisa kuna baba vavo, baba vakatora vana vakavabvisa kuna mai vavo. Ndiri kuti munhu waMwari, teerera nyaya yaJosefa. Pazvishoma zvatataura izvi, teerera chinhu ichi. Josefa anoti zvakaitika kugomba zvakaitika, zvakaitika kwese zvakaitika, but vakoma kana vachinge vasvika, Bhaibheri rakandidzidzisa kuti Proverbs chapter 25, verenga mavhesi aine kukasika. 25 verse 21 inoti kuti, kautanga 24 verse 17. Mumbonzo apa, verenga 20 tanga 24 verse 17 inoti kuti takatasa tichivhara nyaya yaJoseph. 24 17 verse 17. Uchafarisisa kana muvengi wako, usafarisisa, usafarisisa kana muvengi wako achiwa, kana achiwisirwa pasi moyo wako ngaurege. Usafarisisa kana muvengi wako achiwisirwa pasi. Joseph angadai akati varume zvamarohwa nenzara, pangadai pakacelebratewa, pangadai pakafarwa, pachiimbwa nziyo dzemazuva anedzi, send back inonzi chii yekudzosera back to the sender. Pachinzwa nziyo dzinotaura kuti Mwari vandikundisa, dzekuratidza kuti mamuripo tinodya vavengi varipo, zvikanzi neshoko raMwari usafarisa kana muvengi wako. Vereka 25 verse 21. Saka kana usingafarise kana muvengi wako awira pasi unoita sei? Verse 21 verenga. Verse 21. Chapter 25. Chapter 25, yes. Kana muvengi wako ane nzara, umupe zvokudya. Kana muvengi ane nzara, mupe chikafu. Kana ane nyota, umupe mvura anwe. Yes, kana ane nyota umupe. Vanhu vaMwari, inzwai. Bhaibheri ringobudisa pachena kuti kana mavhiringana gadzirisanayi. Josefa anoti kana vanhu vaMwari maIjipita aripo, but nyaya dzedu tichadzigadzira tiri tega. Pfungwa yandinofarira pana Josefa ndeyekuti akazvidisassociata nemaEgyptians, akati iya nyaya yeMumbai. I have seen women who are winning in the courts. I have no problem with that. It was not God's design for fights dzevana vaMwari kuti dzisetliwe nevahedheni. Haisi design yaMwari yekuti zvinhu zvaMwari zvitaurwa in the public arena. Haisi design yaMwari kuti nyaya yemuchato wako, mavhiringana nemurume waujaya wako idiscusswe mukati mepublic arena. Josefa anoti vakomana kana taakutaura dzekwedu vakoma vasvika. Inzwa munhu waMwari, inzwa munhu waMwari, usafara munhu wawapesana naye kana awira mudambudziko. Unonzwa vanhu vachiti manje kana awira mukati medambudziko, unonzwa vachiti vakomana ndakaitsanyira nyaya iyi. Usatambe, ndakavatsanyira amwe neva vakabva vastroka. Hakuna Mwari akadaro. Ndakavatsanyira bamuni nava, munoziva kuti zvakangoita. Usatambe naMwari waEzekeri. Vanhu vachiroera chibhakera mudenga kuratidza kuti victory. Mwari ari kuti iwe usafarisa, usafara kana muvengi aine nzara, mupe zvokudya. Ndoda kukusiyirai shoko here vana vaMwari. Josefa akaona vakoma vake. Dzokera kumba kwenyu, zvekuchechi tazviona, zvegumi nezvipo tazviona. Tazviona uniform yechechi yese unayo, yemusangano wemayuthi taiona.
matai echechi unosunga musoro chaiwo unonyatsogadzira zvechechi titezere. Vamwe vanochengeta ndebvu dziri paposition, vamwe vanotopfeka tukabudura nenyaya yekunamata. Tazviona izvozvo, but kumba kwenyu vakoma vasvika unonakirwa netii nevatorwa, but vekuchechi. Inini ndoda kuudzai tichipedza nyaya iyi, verenga vhesi yedu yekupedzisira iyi. Ndoda kuudzai nyaya iyi kuti inini handina senemu yekuti Seventh Day Adventist Church. Senemu yangu ndeyekwaChipunza. Chero kukaita ndurunani dzakaita sei ndokumba kwedu iko. Kana kuda kutonongedzera kuti mufundisi wedu uyu ari kuparidzawo ndokwaChipunza, munotondiwana ndakagara muvakomana vanorova chimonera varimo imomo. Ndokumba kwedu. Kana taakunamata ndokuno kumanya. Chechi yakanditora ndichibva ikoko ndokwandakatorwa naMwari. Josefu ari kuti mapenzi asvika aya ndekwedu. Ndevekwedu vakomana ndovarasirani. Ndekumba kwedu. Ndiri kuti munhu waMwari, whatever situation that you went through, situation iyo Mwari akakupa mazuva akakuita kuti ubudire so that you would celebrate with your brothers. Vape zviyo. Farai mese. Haikona kunditaura kuti kwanzi Mwari ndiwedzerei mazuva kuti vavengi vangu vanyatsoona mushe. Aiwa, Mwari awedzere mazuva eupenzi akadaro. Mwari anowedzera mazuva ekuti vanhu vaone glory yekudzokedzana kwevana Mwari. That's why Mwari achitiyo vengeance is mine. Ukunondiudza kuti Mwari unomudza kuti dhilai nemunhu, ndiudze kuti Uria paakaurayiwa paya achitori correct. Mwari umwe chete ndiye anoti ndiri shamwari yaDhavhidhi. Isaiah anochekwa naManase kufa, but Manase anotendeuka. Saka vengeance yaMwari iregei. Zvikanzi kaitiro kenyu kamunoita nevamwe vanhu ndokamunoitwawo kana Mwari akatarisa mhosva dzenyu. Ndiani asina kutadzira munhu apa? Ndiani mukadzi uya musuya abatwa ari paupombwe zvikanzi tema kana usina kutadza pakasara matombo. Munhu waMwari rega ndikudze, the same scale yaunoda kuregerera vamwe ndo scale yaucharegererwa nayo. Chiverenga vhesi yekupedzisira kuvanhu ava vane vakoma vasvika kuti inoti kudini. Matthew chapter 5 verse 43 to 48. Apa kana tichinge tadaro tabuda verenga tobva tanamata. Makanzwa kuti zvakanzi udewo kwako une idawa nokwako uvenge muvengi wako ineighbor iyo asi ini ndinoti kwamuri iwe uvenge muvengi wako, but indoti kwauri idai vavengi venyu munyengeterere vanokutambudza. idai vavengi venyu munyengeterere vanokutambudzai kuti muve vanakomana vababa venyu vakudenga nokuti vanobudisira chimira nekuti vanoita sei vanobudisira vakaipa nevakanaka zuva nemvura vanoina naisa futi vakarurama navakasarurama. zvandava kutaura izvi chechi ndoda kuti nditaure kuvanhu vari kurwadziwa musati pasita vanoti vanhu musarwadziwe. Ndiri kuti Josefa chakaita kuti aburitse zviyo kuvanhu vakamupersecute akati vakoma vasvika, so that superseded every other pain yaakanga inayo. Akati vakoma vekumba kwedu vawe uyu Matiyo ari kuti vakomana pamutemo chavo ndokuti vavengi pasi navo ngavafa. But ndinokuudzai chinhu ichi imimi manje kuti muqualify kuva vana vababa vari kumusoro kudenga, idai vavengi venyu nekuvanamatira. Saka Joseph Matiyo ari kutiye, inini Joseph ari kutiye, inini ndatarisa beyond the Dothan incident, ndaona vana vababa vangu. Jesu obva ati imi makristu ada kuenda kudenga. Kana mude kuva vana vababa vari kumusoro kudenga, idai vavengi venyu. Vape zvokudya, vape zvokunwa, vape zvokufuka. Kana zvingabvira mukati mesvondo rino munhu waMwari, pamusoro pazvose zvavaita mukati mesangano, kana paine munhu akakuvhiringa kwanzi kana uchida kuti vamwana wababa vari kumusoro kudenga, ida nekunamatira vavengi venyu. You can't solve your issues in the presence of Egyptians. You can't deny your brothers grain because of Dothan. Panguva ine toda kunamata. Mwari vatibatsire.
nyaya dzinoitika dzekurwadziwa idzi, but apa toda simba raMwari vatibatsire, nekuti Jesu anoti achinamata zvikanzi Mwari mutiregerere sekuregerera kwatinoita vanotitadzira. Same scale. Saka kuti forgiveness is part of the qualification. I don't know pawakakandwa nevakoma, handizive zvawakaitirwa namai Potifa, because mai Potifa wakabva wanyarara kubva marumwezero pai, haunozombotaura hatizive zvawakaitirwa. All what you went through, the pain is real, but we are now talking of a father who operates above Jacob. Toda kuva vana vaMwari, toda kuva vana vaMwari, baba vari kumusoro kudenga vasingagari panyika. Mwari ndibatsireiwe panyaya dzinondirwadza dzepaDothani. Vakoma zvavasvika vachida fizi ndotovapa, vakoma zvavari kuda hembe ndotovapa, vakoma zvavari kuda zviyo ndotovapa. Unodzvova nechikafu, hama dzako dzichisafa nenzara nekuda kuti vakakukanganisira. Kwanzi kana uchida kuva mwana wababa vari kudenga, regerera unamatire vanokuvenga. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tibatsirewo panyaya iyi, mutitungamirire nekutipa simba rekukunda apa. Kana tichinge takunda Mwari, tinokunda bedzi nesimba rinobva kwamuri. Batsirai ini, batsirai hama dzenyu Mwari, batsirai vana venyu vakateerera nyaya iyi, kuti pese patafamba napo imi Mwari muwedzere, mutipe simba rekukunda paevery stage. Totenda zvose muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Apa basa rapera ndinoenda kumusha, ukakufa kunopfeka kusafa. Ndichamziwa mponesi apo achazouya, iye anondigashira mumusha. Ndichamziwa apo ndichazomira naye. Ndichamziwa nematadzi mumaoko ake. Ndichazofara kwazvo kuona uso wake, nekupenya kwemaziso akewo. Moyo wangu kumkudza ngerudo ronemutsa, anondigadzira musha kumusoro. Ndichamziwa apo ndichazomira naye. Ndichamziwa nematadzi mumaoko ake. Ndinotondera awa warikanwi wakafa, kuti ngerufu tapatsana navo. Apo Jesu auya navo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamziwa apo ndichazomira naye. Ndichamziwa nematadzi mumaoko ake. Achanditungamira kupinda mazambara, apo tisingazowine urambo. Ndichaimba neveserioro rekufara, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamziwa apo ndichazomira naye. Ndichamziwa
chamsiwa neema dzadzi mumaoko ake. Ndichamsiwa apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa neema dzadzi mumaoko ake. Ndichamsiwa apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa neema dzadzi mumaoko ake.